Ah, pakadai ndopaunoona kuti vanhu vacho havana kana tsitsi newe, havana kana hanya newe wanzi vakusvipa. Mary Court case yoitirwa muchipatara. Aimbove mudzimai waVice President Constantino Chiwenga, Mary Mubayiwa, orwara zvakaipisisa zvekupinda muchipatara. Asi vedare redzimhosva vati mutongo wake uenderere mberi pasina kana kumunzwirawo tsitsi. Mary akaadmitwa kuSt Anne's Hospital mwedzi uno waJanuary musi wa11, 2024. Nekuda kwechirwere chaanacho chekuzvimba nekuora maoko nemakumbo chinonzi lymphedema. So kuhospital uko ndokwaari kurapirwa. So vedare vedzimhosva vaonekwa vachienda kuhospital kuna Mary kuti vatonge mhosva dzake idzo dzaari kupomerwa naVice President Chiwenga. Asi vedare pavasvikako vachiona Mary achitadza kana kusimudza musoro kana kusuduruka, vapostpona nyaya iyi kuti izotongwa musi wa14 February, musi weValentines. Nyaya yaMary yave nemakore ichipostponwa pose panosvika zuva kana kuti date rekutongwa kwenyaya iyi rinobva yapostponwa nevedare. Zviri kunzi Mary haachatokwanise kufamba zvamuchose, makumbo ake achinja kala kuita matema-tema, zvinoratidza kuti mumuviri make hamuchina ropa rakawanda uye there is no blood circulation. Izvi zvakafanana nezvange zvaakuita ruoko rwake urwo rwakazodimburwa rakazoitwa amputated. Zvinoreva kuti anogona zvakare kudamburwa makumbo aya. Chokwadi, Mary ari panguva yachimbetu, nguva yakaoma. Izvi zvinosiririsa. Sora hako Mary.